My name is Tapua Nachi. I am the research coordinator for Center for Natural Resource Governance, an organization which works within the natural resources sector, specifically within the extractive sector. Our duty, or one of our duties, is to defend mining communities from inhuman treatment and human rights abuses. So at this juncture, I'm going to leave you to Mr. Magu, who is the Executive Director for Center for Natural Resource Governance. Thank you. Thank you. Afternoon, ladies and gentlemen. I think the issue here, Marange, has been in the public domain for many years. But what people were more informed about is the disappearance of diamond revenues. That is what has gone international. And to an extent, human rights violations committed by the company, ZCDC, and its predecessors, and also human rights violations committed by the state security agents, the army and the police against the community of Marange. But there is an even bigger problem, which is worse than the disappearance of revenues in Marange, which is the imprisonment of the community in Marange because of diamonds. Urumende yaka declare in 2009 kuti Marange is now under the Protected Areas and Places Act of Zimbabwe, which virtually puts Marange in the category of Magem Park, where somebody needs a permit to go and visit the community kwa Marange. Saka, we've been working in the community with the traditional leadership, with MACBO, Shiadzwa Community Development Trust, Marange Development Trust, Bocha Community Diamond Trust, vese vari pano. Tichinzwa ma-problems ari kusangana nevanhu vekwa Marange. And of late, the biggest cry ndeyekuti tiri muusungwa, takasungwa. And Zimbabwe helped to liberate us from this imprisonment imposed by the state. Saka, tine vakuru vari pano, vatungamiri, traditional leaders. Ava vanoitwa headman Chipindirwi. Ava vanonzi Vanjesa vauya vakamirira headman Mukwada, vasina kukwanisa kunge vari pano nhasi, asi ndiwo assistant waheadman Mukwada. Ava vari pano ndiitete Gladys, ndofunga vazhinji vedu takambosangana navo vachicoordinate Chiadzwa Community Development Trust. Ndichadaidza zvekare mukoma Malvin Mudiwa, kungoti kuno kutashayiwa space vangadai vakagara kuno weMarange Development Trust, vachitaura pamusoro pemachallenges vari kusangana nawo. Moses Alu, right, tina Moses zvekare weBocha Community Development Trust. Tichangova kama 3 minutes. Saka tichatangana tete Gladys, vachatitaurira as a mother anogara kwa Marange kuti vari kumborarama sei mucommunity mavo. Inini kwa Marange kwaChiadzwa ndinongorarama, handizoti semunhu here kana kuti semhuka kana kuti semusungwa, uye kuti nditi ndinotorwa semunhu mupenyu ndinotoita sekunge ndakangofananidzwa nechipokwe chiya chinonzi hachichakodzeri kugara muwapenyu, nekuti upenyu hwandiri kurarama ndehwekuti handikwanisi kuti mwana wangu kana akaroorwa kune imwe nzvimbo anokwanisa kusvika kwandinogara akasununguka mune murume wake. Handikwanisi zvekuita basa rangu randaita remaoko, kutengesa, nekuti zvinonzi ukaoneka une madomasi chaiwo idambudziko, kuti ndifambe ndisina chitupa idambudziko. Basa guru nderekuti mwoyo yedu inongotsva nezvetiri kuona zviri kuitwa vana vedu kazhinji pamwe unozwawo panext door wauya wakarumwa ngembwa. Inini wacho kuti ndifambewo ndichiti ndirimbotere mombe, hautozivi kuti marriage yangu mangwani inofuma yakaita sei, nekuti ndikabatwa ikokoko zvandinosanganira ndinosvikawo kumba uku baba uchiti wanga wakazombobatwa waitwa sei, zvizhinji sei. Kana kuti ndiri kuti ndifambe kubva uku kutaundi ndichiti ndiri kuenda kumusha, handikwanisi kutenga zvandinoda nokuti motikari dzacho kazhinji hadzisviki, dzinongonzi permit pamwe chitupa. Saka kuti nditoungane kuti tachemawo mufi chaiko tinondoperekana taamudambudziko nemapurisa, kuti titi tine hama dzedu dzakatikoshera dzinosvikawo kweduko hazviiti, inototanga yaongororwa
kunyanya chitupa kana tisina 75 idambudziko. Saka isusu hatisina upenyu hwakafanana nehwevamwe vanhu hwokuti mwana wako anosarudza zvaanoda nekuti kudzidzisa mwana wako kuti unoshandira kana nyika yaunoda wozouya uchindisa kuchengetawo semubereki. Vana vedu havasununguki kuuya, hatikwanisi kuita basa, hatikwanisi even kurima, hatikwanisi kufamba takasununguka, hatikwanisi kufamba tisina zvitupa, hatina mvura, hatina pekurima, hatina even pekuti tinotsvagawo huni, kana mombe hatisisina dzapere kundofa. Saka takangofananidzwa navanhu vanongonzi hamusi vapenyu, nekuti mukati mewapenyu vari kurarama hatikodzeri kugara imomo. Mazvitatete Gladys, ndofunga tirimuzwawo shungu dziripo dzekuti tiri kubatwa kunga tiri mhuka dzakaiswa mukipi. Saka tochisengwa ino kuna Headman Chipindirwi vari muarea yekwaMarange, the Headman ari under Chief Marange. Headman, so what you pamusoro inini Headman Chipindirwi ndichataura pamusoro pematambudziko atinosangana nawo munzvimbo yatinogara, tiri mukati mayo chaizvo. Dambudziko guru rataida kubatsirwawo kuti tisunungurwe rekutanga ndorakataura kuti tiri mujeri, ngekuti pajeri munhu uchisvika kujeri kwaune musungo wako unofanira kupuwe authority kubve kune vanochengetedza muteriro. Saka ndozvatinoitwa izvozvo. Kana hama dzedu dzichide kuuya kotiona dzinofanira kunge dziine tsamba inotorerwa kwamutare yekukliya kuti atenderwe kupinda imomo kana achinge achida kuuya nemotikari. Uyezve isusu sevagari hapana munhu unotenderwa kufamba kunyange ndiri mugari wemo kuti ndifambe nemotikari yangu inini isina clearance. Clearance iyoyo haiitwi tisu madzishe tinoziva magariro evanhu vedu, inoende koitirwe kwamutare. Tichititorera mari yakawanda kuti nditore motikari yangu kuenda nayo kwamutare kuti ndobhuye clearance ngemunhu asingazivi zviripo. Saka ipo papo taida kuti tisunungurwewo kuti kana motikari iine bhuku rinotaura kuti Chipindirwe area yainogara nemunhu wacho aine chitupa chakafanana naizvozvo afambewo akasununguka kuti tibve muusungwa. Izvozvi tiri munhapwa, titori mumajeri izvozvo, hatingarengi tiri muZimbabwe yakasununguka. Uyezve vana vedu vane dambudziko rekuti kana mombe dzikarasika akaende kodzitsvaka, hakuchina vaya yakanasa kudzivirira aminda iyoyo, akadzitsvaka akaoneka ari kufamba achitsvaga mombe, anotozi kunyange aine chitupa anondobatwa. Kanyanga asinyamborina chitupa inonge yaita nyaya yakatogurisa, asi anotobatwa kuti uri kutsvaga imuno, tsanangura ndiri kutsvaga mombe, hazvinzwisisiri. Saka dambudziko iroro taikumbirawo kuti Zimbabwe, vakuru veZimbabwe, vatungamiriri vatibudisewo munhapwa wakadaro. Uyezve hatina zvinhu zvatinorotedza zvatinoona zvatinoti izvi tiri dambudziko tinaro redu riri kusafamba zvakanaka, asi tine chatakaitirwawo, kana kuti kuakirwe zvikoro, kana kuti kuakirwawo maclinics ekuti tiponerewo kana tichinge tarwara, zvese izvozvo hatina. Saka isusu tiri mudambudziko guru zvekuti kuti tiritsanangure zvinonasa kutitorera mukuwo wakatirebei sezvo maminitsi edu ari mashoma, asi kupa chaiko ngepekuti tisunungurewo kubve mujeri madzedu, tifambewo zvakanaka nehama dzedu, tichigarisikawo zvakanaka nevana veduwo, vechionawo kuti tiri muZimbabwe yakasununguka. Ndinotenda. Mazvita Edmund Mukwada. Pamusoro iyi ndinonzi Farika Injeza, ndakamirira Edmund Mukwada muwadi 29. Tine dambudziko riri kutinesa community yese yeMukwada neChiadzwa neChipindirwe kubudikidza ngemamaini ezvinyukwa zvakabudiswa ndiMwari kuti vanhu vabatsirike. Asi pamusoro pekubatsirika kwevanhu zvakaende kopa vanhu zvedambudziko guru rekushushikana mumugarire wavo wavaiita kare. Zvinoti chekutanga, mari pavana kuti vashande mabasa hapana chiri kuitika, hapana mwana anoshanda. Kwakuchiuya kuti kutanga kwemamainini kubva muna 2008 kusvikira pari zvino iri Mbada, Marange Resource, Anjiri, then Dinani and DMC, zviro zvezvo vari kushanda vakanga vachimbonyepera vanhu kuti tinobatsira, asi tichichiona kuti pane development yakaitika here hakuna. Vomiswa mabasa, vobudisa vanhu, vanhu vaibudiswa ivovo havasaipiwa pei dzavo kusvikira pari nhasi. Saka izvozvo zviro zvinoti kushungurudzwa kwakadaro kwemunhu achinyimwa mari yake yaakashandira zvinorwadza nesusu maheadman acho.
tichizwa kuchema kwavari kuita nenzara nevana vechikoro vasisina mari dzekuendeswa kuzvikoro kubudikidza ngemari dzakangovharirwa. Zouya ya ZCDC yaapo izvozvi yakati tavhara mamaini, takuda kuti tichiti mamaini ese aite maini imwe chete. Tikati pachaita rusununguko rwakanaka kucommunity yese yakagara yakatendenedza. Vakavhara mamaini vachitora maheadman ari 3 kufamba nawo kutenderera pamaini imwe neimwe yanga iri kuvharwa vachiisa mutemo kuti tikanga takuvhura mamaini tichakudaidzai maheadman tokutaurirai kuti taakuvhura mamaini, tomupai mugowe wetinoziya tsika dzedu dzechivanhu, African traditional yedu yetinoita yekushumwa, kushuma madzishe kuti taakuda kushanda muvhu renyu. Vakatenderana nemadzishe zvakanaka, asi kubudikidza ipapo vakaenda koite chihwande chavo manje chatakaona kuti hwatausosiwa wekupetuka paya ukwaye kubatwa madziso. Vakatanga kundoshanda padoko nepadoko, vane gore rine ratari chitu, takutoona kuti vakutoshanda. Saka sondo rapera iri takanga tiinayo meeting pachiadzo, vatidaidza vemamaini vachinyepa kuti tiri kuda kuti tipinze vana mabasa. Tikati soko renyu rakandobva kubva mumamaini ekare yacho kusvika pari nhasi, muri kundotaura kuti tiri kuda kuti vana vapinde mabasa. Vanhu vangani vari mukati umu, masabhuku ese ataunganidza edu Chiadzwa nemukwada, taunganidza masabhuku edu nechipindirwe. Tinoda kuti sabhuku umwe neumwe mubudise register renyu revashandi venyu kuti ningi sabhuku acho achitaura kuti ehenge wekwangu, ehenge wekwangu. Vakatadza kubudisa kutaura takati muri kunyepa. Then secondly takati imwimwi mwakatinyepera kuti tiri kuti tikanga tovhura tichazokutaurirai kuti taakuda kuvhura tomupa mushumo. Uri kupi? Isu tiri kuona injini dzenyu dziri kushandawo. Vakatsika vachita tiri kumbotsvaka padoko kuti tione mari yekuuya kumushuma ndiyo neyekubhadhara machinery yetiri kuseenzesa. Tikati saka ndozvamatiunganidzira pane zvekutitaurira nyaya iyi. Isusu tiri kude kuti zvamwakuita izvi zviri nane kuti titobudirana pachena, nokuti usungwa hwatopindiridza pane uri mujeri wacho. Zviri ngei kuti munhu anode kuone mhuka mugame park anopuwa katiketi kekuti unofanira kupinda woona mhuka yaunoda kuona kana kuti yaunoda kufura, and unopuwa mahours ekuti ubude imomo. Nhasi uno isusu munzvimbo yedu taakuzwi maavasungwa. Usungwa hwetiri kutaura ndehwekuti munhu waakufamba nenguva yekupimirwa isiri yataiita kare. Ukandofamba nenguva isikazi kunaka, ingaa hama, angaa mwana, angaa ani zvake, muri kubva kupi? Muri kuenda kupi? Angaa mai ndimwi mayani. Anobvunza zvakawanda zvinototenderedzana nemisoro yedu kuti titi tiri munzvimbo yedu here, taakutoona kuti kana unobve ndinoshaya kuti inzvimbo ipi ingaitwe mubvunzirwo, asi uri wemwo. Asi tinonga tichibvunzwa kudaro. Vari kutibvunza vacho vashandi vasiri vemarangi, vanotobvawo Zhurugwi apeno kuti kupi Gokwe ameno kuti ngepi vari kuuya kushanda imomo, ndivo vari kutishungurudza. Endi vakanga vari kufamba vakaone vana vari kufamba, vari kutotanga kutoti bata, havamisiba kuti bata kusaidzire munhu imbwa kuti bata. Imbwa yechibate munhu ichiruma akanangisa akandobata cheni yake kudai yechikwabvurwa munhu kwakuchifungoti alright, usungwa hwekaindi hwakadaro mari hatina, not any development yekuti tambakirwa hedu anything chekutoti hedu toti vana vechikoro kuti vambofundiswa hawo mahara for eye kuti zvikoro zvese secondary neonini mamarange hatisi kuda kuti mubhadhare, makubhadharirwa nemamai, hakuna.
asi kushungurudzwa ndokwetiri kuti zviri kuitikirei izvozvo maMarange murimo mune diamond rakanyuka ratakapuwa ndiMwari wakaunza zvinhu izvi, hazvisiri zvaani nani. Mwari unoita kuda kwake. Saka waita kuda kwake kuti vanhu vese vasununguke, vaakasika iye Mwari ngemufananidzo wake. Nhasi uno isusu wacho manje taakutonetsana zvokutosungana zvisiri pamutemo waMwari. Saka izvozvo zvinoti kana unonamata unoenda kogumbuka kubva pachinamato chake kubudikidza ngekushungurudzwa. Saka ipo papo tirikuti dei hurumende yainatsa kuziya kuti vanhu vari kunetseka kubudikidza ngemamaini. Handiyo maini yeGaba iri Machiatswa neMukwada, asi kuti munomu muZimbabwe mune mamaini akawanda, asi hatisi kuona mamaini akawanda iwo ane kunetseka kwakafanana nekwemaMarange. Mumweni tinozwa kuti muri kugadzirwa madevelopment akawanda, vanhu vanoita mairrigation vachidini, zvikoro vachiakirwa mahospital, matard road, zvetinotozwa nevanotoendawo kunzvimbo dzakadaro. Asi imomo since 1928 up to now tana 2018 10 years dzese dziri apa idzi hapana chakabuda. Tabata zvetana 8 years which is 18 years no any development imo maMarange macho. Asi muri kubuda mazakwata nemazakwata emari yemadiamonds. Hatisati tapolisha, hatisati tatengesa, muri kuisa mudurarara rerudzinyi risikaonekwi kwezvinoenda. Inga tinokohwa wane tichirima zviya tarima tinokohwa totengesa masaka edu 10 bags. Mai mwana aya 5 ngaachisara aya tione chikafu chokurya, aya 10 ngatidai tione koni. Saka izvi zviri kundocherwa izvi hazvioneki ngeiche zviri kushanda kucommunity yakatenderedza. Panomboerengwa hapo kana mumanyuzipepa anoerenga manyuzipepa, ngepapi pamakamboerenga nyuzipepa rinotaura kuti maMarange maiswa development yabva kumadiamonds paitwa zvakati. Ndinofunga kuti ipopo pane umbo hwekuti ruzhinji rwese hapana wakambozvierenga kudaro. Saka zviro zviri kutirwadza hemunoona tichibve iye imari dzedu kubve ikweyeyo kuuye uno kuti titaurewo kuti chii chingatibatsira mucommunity yese yemaMarange maererano nediamond riri kuitwa maMarange riri kundoenda tisingazivi kuti riri kuenda papi, riri kushandei. Isu tiri vana vemo, hatisi vauya baisu. Mabroko amazuva vechitaura aya kuti kune mabroko ekuti munhu unouya nemotika yake, hama yangu mukwambo wabve kwamurehwa uno wosvika siya motika yako. Iwe kana uchida kuenda kuna baba wako enda woona baba wako, motika yako unozoitorera Diamond base. What that mean? Zvinoshanda here izvo? Iye ari wangu inini paari kuenda paya chiende chindiperekedzai muchiona pendiri kuenda, havadi. Varingoti siya motika yako. Ngekude mari manje iwo manje. Ukabviseka mari kudai kuti wozva achidarika ukabatwa mberi yame nawo ndobatwe mberi yokwani uri kuite zviro zvako ndiwo uri wacho. Ipopo ndinofunga nambotaura ndinombogumira ivapo. Mazvita ndofunga tiri kundozwa shungu dzacho dziripo ende vane right yekufila the way they are feeling. Tine mamaini akawanda muZimbabwe, sei asiri kuprotectwa pakunzi protected area. Why Marange? Ndinoda kubvunza umwe mubvunzo futi wekuti tine mapoliticians ari muno mandizi, tine president, tine mavice president, vanewo kwavakabarwa kwavakakurira. Vangadewo here kuti vekwavo kumusha waiswe under Protected Areas Act? Will they like that? The answer is no. Ngoma Moses. Ndinoda kutenda zvikuru sei nemukana wakanaka wakadai nekukuzivisai zviri kufamba nekuitika mazuva ese munzvimbo medu. Ndaifara zvikuru kuti maamiriro amakaita aya dai wanga uri mukana pasina mbunyikidzo yekodzero yedu kuti tizwiko media yenyu mauriro amakaita ari kutore nhau muri munzvimbo mutapa chaimo muchiona chimiro chiriko nezviso zviriko. Chekutanga ngechekuti chiri kutinetsa chikurukuru ngechiro chakatanga chatakadzirirwa the right and freedom to move as being ordinary Zimbabwe zvinondoitikawo kunzvimbo dzese dzamunobva. Izvi ndo zvatakashayiswe mukana pakutanga pakatanga mind. Dambudziko rakanga riri kuti
takanga tisina ruzivo rwakadzama pamusoro pezvinoitika panocherwa nepanonenge chicherwa. Saka chikuru chatiri kutambudzika ndicho ngechekuvharidzirwa mukana wekufamba takasununguka sevagari vemubocha. Deno kuri kuti maiona matambudzikiro atinoita. Dambudziko ngerekuti ini ndinogara pamba pangu. Takagarapo makore Diamond risati radiscover kunyange rakanga riripo zvaro. Asi takaite dambudziko rekuti tirikuite dambudziko rekuti mutemo wakaunzwa wekuti wekusatipa freedom yekuti famba takasununguka sezvinoitwa kudzimwe nzvimbo unokonzerese munhu. Zvakaita isusu tinorima minda, tinoenda kuminda yedu, minda inozikanwa kuti aisiri padhuze nemisha dzimwe nguva. Tinoenda kuminda yedu toenda korima, tobva ukoko tine madhaka atinonga tino, tobva ukoko tinogona kusangana nemasoja arikungofamba anoti ari kupa patrol, anotanga kubvunza NID munhu ari kubve kumunda. Ndochekutanga tanga chanoita, anobvunza ID chimunhu ari kubve kumunda. Akazokona ane madhaka ekuti wabve korima asingazivi wabve korima, anondoda ID wanga uri kugweja. Zvino dambudziko irori riri kutadze kuti sunungusa kunyange madzimai chaicho anotese huni akaoneka ari musango kuti isusu kweda kusina sati kwane magetsi. Wadzimai takararama kubva makore ese tichishandise firewood. Akaoneka ari kuteza huni anobatwa nemutemo wekuzazi uri kufamba usina chitupa. Saka taikumbirisa kuti dai hurumende yaiconsider isu semabocha, mararamire edu semabocha yandotifananidzwa pamwe chete nekunotsewa goridhe, pamwe chete nekunotsewa platinum. Zvanyaya kutishambisa ngezvekuti Diamond ranyaya kuite mukurumbira maningi wekuti rinobva rave kuchengetedzwa nemasoja, nemapurisa, masupport unit nemagadhi. Chikurukuru futi chimwe chekuti gadhi asina kutrainwa, akapuwe masimba makurukuru kudarike munhu womutemo, kunyange mupurisa. Unoona gadhi achibvunza chitupa, munoona gadhi achibvunza license yemota, munoona gadhi achibvunza shop license yaasingagoni kuerenga dzimwe nguva. Asi munoona gadhi achibvunze shop license. Mukanangisa kuitwa kwese kwakaitwa maDiamond, atina musiyano watakaona before independence kubva Diamond rasvika, atina change yataona in terms of the infrastructure development yedu yemucommunity umomo. Maschools ari kutodzokera mumashure, even the pass rate paskuru patinobva isusu pabetera grade 7 maunits aripo it was 19 the highest, wakateedzera wakaita 25. Saka zviri kutodzikira mabuildings acho ari kutonangisika semabuildings akatosiya akwa nehurumende yakabva kudhara yaSmith. Atina kuzomboona pakauye Diamond afunga kuti chicho chedu kuti paonekwa mubocha mwedu Diamond taikodzera kuti tione kuti maschools edu aitwa improved. Zvibhorani zvakasiyiwa zatsverwa kudhara before independence zvaisiri zvekugocha zvezvo hazvina achina kuna kuserviswa, zvakandosiyiwa zvakadaro hazvisina achagadziriswi, zvichikonzwa nekuti isu tiri kuzi tiri pastandby yekutamiswa. Kunyange munhu anoroko akashopa mubocha mwedu mwatinobva isusu haachabvumidzwi pamutemo wapo nekuti azi muri pakugara pakutamiswa. Saka ZCDC yauya chitoti takasenswa kuti ZCDC yauya is worse than Mbada, nekuti ZCDC iri kutorumisa vanhu nembwa kudarika Mbada. ZCDC aitorina nechinhu hwani chayatomboita kucommunity yedu. Tichitoonera kuendera mberi ZCDC haina kutomboemploya even a third yevanhu vemucommunity mwedu. Whereas Mbada angatonetwa vanhu tushoma twatutorimo. ZCDC iri kutounze vanhu vari kubva kure, ari kutoya semagandanga ari kuuye kohwise isusu vanogara umomo mwaMugwada. Kana tiri kuona gadhi uri kutounzwa ngeZCDC uri kutouya semunhu ari kutoye kuite utsinye kwetiri nekuti haana kukama nesusu. Akabata munhu anorumisa ngembwa zinosiririsa, akabata munhu utori kufudze mwombe unotosungurudzwa kusvike pekuti umwe acho anotobatwa dzimwe nguva kutosukumidzwa makomba akasiyiwa nekambani dzakatsera kudhara asina kuchachengetedzwa. Saka taikumbire kuti government inofanira kuti consider semaZimbabweans ane kodzero dzekurarama mararamire akanaka. Etoti tikasvika pamabusiness center tine right yekubikawo masadza tichitengesa tisingarumbirirwi nemasoja. Izvozvo kwetinobva isusu
we are not even free pa public beer hall koma ipo munosikirwa ipo pone masoja neranoti gumba zimota tisingabvunzi chitupa rinoti chete asikirwa andoripo chete anondobatwa ozotsanangura kudhara aitotora futi mari wese ngoti aiti akabate zvandakaita ndakanganwa chitupa kumba aindibhadharasa $50 yakanga iri receipted for yekuti wabatwa uri mudiamond and anotokutanga akuruwa kuchichidzira akuti uzotaura kuti ndabatwa ndiri muprotected area kuti uzotaura ndabatwa ndiri pamashopu zvinotozi watokangasa unowedzerwa kurohwa. Saka ndinokumbira kuti dai hurumende yedu iripo yatitarisa semazimbabwe akafanana nemamwe mazimbabwe taitawo free kufanana nemunhu unobva kwaZimbabwe, taitawo free kufanana nemunhu unobva kwani kwaMurewa. Pari zvino tiri kurarama sevanhu vatiri mutapa, tiri munguva yehondo, like it's a curfew yaiko nguva yehondo yekuti by 8 o'clock munhu wese achafambi. Kana wafamba unototaura chikonzero chauri kufambira nenguva yatofambire nguva iyo. Saka tinokumbirisa kuti hurumende ngaititarise uye ngairemekedze kodzero dzedu dzekuti takazvarwa tirimo, inhaka yedu yekuti hatina kukumbira kuti tive tiri vanhu mabocha, asi takazvarwa tirimo, tine kodzero yekurarama upenyu hunotarisirwa kuti hunofanira kurarama. Iti unakisiro zvikoro zvedu, makliniki, mukanase pachikoro pasi kliniki ndinobva pamugwada ndine mafotos acho. Kliniki etinayo yakatojegwa mukati kati kujegwa mberi pemwedzi mwenguva munozvisi yakaisirwa rekutseya matanda ngecommunity mwandirekerera wegumtree, izvozvi ndine mafotos acho. Yakatojegwa roofing kuti isadonha ngoti maroofing yacho ngeyekugara yaora ngemujuru, yajegwa namwandirekerera kuti isadonha. Ceiling yacho yese iri kutodonhera mukati, so kutodonha every time kuti wamujuru. There is nothing on the ground that has changed in our community. And since we are the hosting community, munotserwe Diamond, we are expecting kuti taizotokwanika upenyu hwedu hwachinja. Tane maschools akanaka, tane maclinics akanaka, tine mabigger hospitals, tine third road anosvike kuarea kwedu kuti tinofambawo zvakanaka. Pari zvino ngekula kushamisa